atidunye berana wolite nano pisa guys wolite nano pisa but anorarama ne controversy anorarama ne kudisa kana kuda kudzigisira vamwe vanhu so pa video rine iri ndoda kungoti ditarise ma celebrity mamwe akambonetsana na wolite in from the past nekuti zvakazopera sei totanga alright before tsaitaenda kuma celebrity wolite akanetsana na baby mama vake na nhasi akadisa baby mama autuke mukadzi pa choro zvokanzi kwai zvaita sei haungatuke mukadzi right wolite akanetsana na Enzo Ishall Enzo Ishall akango zvirelease ra song yake inonzi Hillary Makaya ndobva ya trend ndobva anyora kuti king of hip hop wolite akutenda kwakunodisa Enzo Ishall kuti makuita sei then Enzo Ishall ndobva arova Holiday papa patisi ororo Enzo Aisha akapamura Holiday ndobva zvabva ipapo Holiday akanetsana na Votes JT ndobva arova mode mode ka trend Holiday ndobva zvamburwa futi pa Bifiro ndobva anoshanda na Winky D Holiday ndobva anetsana na Winky D ndobva ashanda na Saintflow Holiday ndobva anetsana futi na Saintflow izvezviso akashanda na Michael Magz akanetsana na Michael Magz nevamwe vanhu vandisina kutaura vakanetsana navo pazvinhu zvese izvi zvivanhu mafanza Holiday anongoti Holiday ndiye ari correct vanhu vese ava vari wrong imika kwanai muchadyiswa tsvina yemunhu nekuda kwekuti munenge muchingotwa hanza atirambe music yake is good but unhu hake musoro makazara banda munonzichi hanzi mayonnaise guys hapana ma hard feelings but Holiday ari wrong haunga disi mkazi haka kuitira mwana 9 months muna hakata kura mbeo yako iwewe ndoa uruenda unonyorira songa ofo that's not being a man man unonguna unitana ni munu behind the scenes kanari mkazi yes but kwete uti papa bliku utu inda utu tango get away man